Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages rekedzai tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai zvakangooma hazvo vedu we. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangooma kavika chitupa changu. Nyaya iyi payakaitika mainge muri mugore ra 2007 nababa vangu na mai ndipo patakaenda kuMozambique. Gore iroro mukoma rainge riri gore renzara, zvinhu zvainge zvakaoma. Baba vangu vainge vagara vari muveterani zvavo. Ndakaberekerwa ndikakurirawo mumusha weGoromonzi. Baba vangu vainge vari muWovet vakazoshayika zvavo, saka baba vangu vakabva vachizotaura naamai. Vakatanga vataura naamai, then amai vakabva vachizondiudza vakanditi sezvo baba vainge vachida kuti vange vachienda kunotora mishonga kuMozambique, ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda navo. Ndakavabvunza kuti yainge iri mishonga yei. Ipapo havana kuda kundibudira pachena kuti mishonga yatainge tichida kunotora kuMozambique yainge iri yei. Later on takazoti tava kuMozambique, that was when I discovered kuti mishonga iyo yainge ichida kutorwa nevabereki vangu yainge iri mishonga yekuti vange vachizova nelaki mumabasa atainge tichiita ekurima. Saka zvinhu zvainge zvakaoma ipapo. Dzimwe nguva taisvika pakuziya nenzara, upenyu hwakaoma. Saka baba vangu vainge vaine vanhu vavainge vachizivawo, avo vavainge vachiwirirana navo. Vamwe vacho vainge vari macomrade, asi vamwe vacho vainge vangoriwo just normal party members. Saka vakabva vachizopiwa mafone numbers eng'anga imwe yainge ichibatsira vamwe vainge vachitawo zvekurima. Vazhinji avo vainge vava kugara kuminda mirefu. Saka baba vangu vakabva vachizoti vainge vaine mari yavainge vainayo, vainge vachida kuti tinge tichizoenda kuMozambique. Takasimuka tikaenda kwaMutare tikanogara mumusha meumwe murume uyo ainge achinzi naiyewo ainge ari muWoveterani. Ainge achitoda kutoendawo kuti ange achinotorawo mishonga yekurimisa. Saka takazodarikira tikabva tachizoenda kuMozambique. Takati tasvika kuMozambique ndokubva tachizotanga kubatsirwa. Chose chainge chichiitwa nababa vangu vaiti kana vakaita chavanenge vaita, amai vangu vasati vatevedzerawo mukuzadzikisa mhiko, ndini ndaibva ndachizonzi ndinge ndichitanga ndazadzikisa mhiko ndichibata apo painge pachibatawo baba vangu, sezvo ndainge ndiri mukomana mukuru. Saka takabva tachizopiwa zvidhori zviviri. Zvidhori izvi zvatakapiwa, chimwe chikadzi chimwe chainge chiri chirume. Tikabva tanzi zvidhori izvi taifanira kuti tinge tichizozvigadzika panzvimbo imwe chete mushure mekunge tadzoka kumusha kuGoromonzi. Takazodzoka tikambogara maMutare nekuti mari tainge tisina. Takazoti taiwana mari ndopatakabva tachizokwira treni tikabva tachizodzoka kuHarare tikabva tachizoenda kumusha. Saka takagara kuda kwemwedzi wose. Tairara muimba imwe chete, inini nevabereki vangu tairara mujira rimwe chete, asi hapana zvatainge tichiita, asi tairara tose tisina kupfeka. Ndodzainge dziri mhiko dzacho idzodzo. Tapedza mwedzi iwoyo, nerimwe zuva ndakati ndichida kuenda kutoileti, ndo pandakabva ndachizogumburwa nebhegi randakangokarukara ndatoona ratonyuka kumberi kwangu. Nekuti ndainge ndakarara ainge ari masikati, ndo pandakati ndichipuruka pamubhedha ndichida kuenda kutoilet ndikabva ndagumburwa nebhegi rakandishamisa kuti rainge rabva kupi. Bhegi iri rainge riri rePuma, riri reblack. Nazvino ndichiri naro. Kana ndichida mari ndinotaura nezvinhu zvangu zvinoshanda, kana zvikaenda zvikanotora mari kwazvinenge zvaitora zvinobva zvachizoisa mari mubhegi. Saka mushure mekunge ndaona kuti murumu mandainge ndichirara mainge muine bhegi rainge ririmo, mukomana shi ndakabva ndachizoda
dana amai vangu vakauya vakabva vachizoti ngatimirirei baba vako. Takatora bhegi riya ndokubva tachizoriisa muwardrobe. Baba vangu vainge vari kumashops vakabva vachizouya vauya vainge vaine mushonga uyo wavainge vakapiwa, mushonga wavainge vakanzi kana tikazoona chatinenge taona chatinenge tisinganzwisisi taifanira kuzotanga tamwaya mushonga pamusoro pebhegi kana kuti pamusoro pechinhu chinenge chisina kujairirika chatinenge taona. Apa tichiita zvose izvi tainge takavhara door, ndokubva vati vamwaya ndopa vakabva vachizoti taifanira kuti tinge tichivhura bhegi. Takabva tachizovhura bhegi tikabva tachizoona kuti mubhegi mainge muine mari yainge yakawanda kwazvo. Mari yainge irimo mubhegi mukoma yainge isingaverengeki, yainge ari ma-US dollars oga. Nababa vangu mukoma nashi takatanga kutenga equipment. Takatanga tichatenga ngoro, mombe, kudzamara tazotenga tractor, ndokubva tachizotenga motikari. Takatenga karori kedu tainge tava kufamba tichiita zvekuhodha mavheji kubva kune vanhu vanoita zvekurima tichizoenda tichizonomatengesa kana kubatsira vanhu kutengesa miriwo yavo madomasi kumbare uko. Tikatanga kuita mari yakawanda kudzamara tazototenga plus. Baba vangu vakasvika pakufa mari yainge iri mubhegi isina kupera. Zvino mhiko dzatainge takapiwa baba vangu ndakazoti zvainge zvisingaiti kuti vange vachiita mhiko idzodzo nekuti ndainge ndichitya kuti vanokwanisa kuzopinda bhizi, nekuti mhiko dzacho tainge takanzi painge pachidiwa vana vanenge vari under age, vanenge vari 4 kana kuti 5 avo vandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorara navo, asi ndibaba vaifanira kuti vange vachizorara navo. Ndikatyira upenyu hwababa vangu. Ndakazozviita hangu asi handikwanisi kuti ndinge ndichikuudzai kuti ndakazviita sei. Ndakanzi zvekare pavana vandinenge ndarara navo paifanira kuti pange pachizowanikwa umwe uyo anozofa, uyo wandakazodira mhepo yerufu ikazotanga kumuteverera mwana iyeye. Saka baba vangu vakasvika pakufa. By then ndainge ndatotengawo imba muHarare, ndainge ndatoroora ndigere zvakanaka mukomanashi, asi zvinhu zvakazonoita sekunge zvinodhakwa. Mainge mava mugore ra2017 apo mudzimai wangu paakaenda kuchechi kwaMagaya asina kundiudza kuti ainge achienda kuchechi. Akati aenda ikoko akauya aine bracelet. Ipapo ndainge ndisimo munyika. Ndakati ndiri kwandainge ndiri nekuti ndainge ndiine equipment dzimwe dzandainge ndichida, ndainge ndiri kuEurope. Ndakarohwa mbama negudo ndiri muhotel. Ndopa ndakabva ndaziva kuti pane zvainge zvaitika, asi sezvo ndainge ndiri kure handina kukwanisa kuziva kuti chii chainge chapandudza zvinhu zvangu. Ndakazotosiyira madhiri avo andainge ndichiita munzira nekuti ndakaona kuti zvinhu zvainge zvava kusabhalansa. Ndopa ndakabva ndachizodzoka kunoku kuZim. Pandakangoti ndichingosvika pamba ndakaona kamoto kainge kachibvira padoo. Ndikaziva kuti moto wandainge ndichiona wainge uri moto waMwari wandainge ndichiona. Musi iwoyo ndakarara mumotikari. Kana mudzimai akazotoshamisika kuti ndainge ndadzoka, nekuti ainge akati kana modzoka mozotiudza tinge tichizoyawo kuzokutoraiwo kuairport sezvavainge vachigara vachingoita. Saka ipapo ndakangobhuka matiketsi angu in secret ndokubva ndachizorara mumotikari nekuti ndainge ndichitya kupinda mumba. Akazoti ava mangwana acho makuseni ndikatanga kupopota, ndikabva ndachizotora wristband kaainge abva nako kuchechi ndikakakapisa. Ndikati handidi kuona nonsense mumba mangu. Mudzimai wangu akazoti ainge achida kunzwisisa kuti chii chainge chakonzeresa kuti ndinge ndichizopisa zvinhu zvaainge abva nazvo kuchechi. Ndopa ndakabva ndachizotaura nemudzimai wangu ndikabva ndachizomuudza zvose zvainge zvakaitika sezvandakuudzai mukomanashi. Fast forward, nekuda kwewristband iyo yaakabva nayo kwaMagaya yakatanga kundidhakwisira zvinhu zvangu. Ndainge ndiine mabusinesses angu 9 awo andainge ndakasiyirwa nababa vangu avo atainge takatanga nababa pavainge vachiri vapenyu. Zvinhu zvakatanga kudhakwa. Zvino takabva tachizonzi patakazoenda kuMozambique. Apa ndakazoenda nemudzimai wangu. Taenda kuMozambique, n'anga yakabva yachizoti kwandiri kana ndichida kuti zvinhu zvangu zvinge zvichitanga kufamba negwara rakanaka, zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti
ndaifanira kuti ndige ndichizotsvaka mwana muchechi. Kana ndatsvaka mwana muchechi ndaifanira kuti ndige ndichizomupa nyama yechitunha, nyama iyo inenge yachekwa pachitunha munhu anenge afa rufu rusina kunaka sekupondwa kana kuita accident. Zvakanditorera nguva first of all kuti tinge tichizowana mwana uyo wataikwanisa kuti tinge tichizomupa nyama yemunhu akafa kuti ange achizodya. Mwana uyu tainge takanzi anenge asingafanire kuti ange achiva above 5 years. Saka takabva tachizotenga imwe imba. Takatenga imba iyi mulocation, handichatauri zvangu nekuti tainge togara kumasuburbs. Takaona kuti zvaikwanisa kuzotitorera nguva kuti tinge tichizokwanisa kuwana roja rinenge riine mwana. Saka ndakati ndatenga imba mumalocation ndokubva ndachizoti ndainge ndichitsvaka vanhu vainge vachida dzimba dzekuroja. Ndakabva ndachizowana vanhu vakatanga kugara pamba pangu. Saka ndakadzinga vanhu vekutanga vakagara pamba pangu nekuda kwekuti vose vainge vaine vana vainge vari above 5 years. Nemudzimai takazogara pasi ndikabva ndachizoti tainge tichifanira kuti tinge tichingotendedza vanhu vanenge vaine vana vanenge vari below 5 years kuti vange vachigara pamba pedu. Ndo sarudzo dzedu dzatakazoita idzodzo. Zvakatitorera kuda gore rose tichitsvaka vanhu vaikwanisa kugara pamba pedu. Saka pakazouya umwe mukadzi nemurume vainge vakatobvawo kuSouth Africa vachitodawo kutotanga upenyu hutsva muno muZimbabwe. Vainge vaine mwana wavo ainge achiri ne4 years, ainge akangwarira. Mwana uyu ainge ari very intelligent. Saka takabva tachizotanga kuvabatsira uye zvekare tikavakweretesa mari yekuti vange vachitanga business. Vakazova very comfortable nesu plus vainge vachienda kuchechi yeRoma. Takaona kuti zvainge zviri nyore kuti tinge tichizovashandisa pamhiko dzehurombwa. Takatanga kuvainvita kumba kwedu, vainge vava kuuya kumba. Nerimwe zuva mukomana takati takwanisa kuwana nyama yechitunha, zvichinzi ainge ari umwe murume uyo ainge akatsikwa netraki rake. Apo paakapaka traki hameno zvaainge achiita rikabva rafamba rikabva ramutsika, ndokufa kwaakaita murume iyeye. Saka vekumochwari vatainge tichidhila navo tainge takatovaudza kuti kana paine munhu anozonzi achaunzwa muno mumochwari yenyu anenge afa rufu rusina kunaka, munofanira kuti munge muchizotora nyama panyama yake. Saka vainge vakatichengetera. Takabva tachizotora steki iya ndokubva tachizoirova gochi tikagara takaichengeta. Saka akazoti aunzwa nevabereki vake. Ndakati ndichitaura nevabereki vake, mudzimai wangu akamupakurira zvokudya rainge riri raisi, drinki netunonaka. Vakabva vachizoisa nyama iya yechimukuyu. Akadya nyama iyoyo. Mwana uyu akangorarama about 6 months ndokubva achizoshaika. Akati ashaika takabva tachizofonerwa nasekuru vekuMozambique avo vakatiudza kuti taifanira kuti tinge tichizotenga chidende. Tikabva tachizoita saizvozvo. Mushure mekunge tatenga chidende, mukomanashi mwana uyu takazomuona kainge kari kamunhu kainge kari kadiki diki karimo muchidende imomo sezvatainge takaudzwa nasekuru. Tikabva tachizoita saizvozvo. Mushure mekunge tazokwanisa kumuburitsa mudende imomo, takabva tachizodzokera kuMozambique tikapiwa zvekare umwe mushonga uyo watakanzi taifanira kuti tinge tichizomwaya paari kuitira kuti ange achizokwanisa kuwana simba rekuti anoenda achinonotishavira achitiunzira mari. Saka ndo chimwe chikwambo icho chatava nacho mukomanashi kusvika ararama makore awo ainge akanzi naMwari wake anofanira kuti ange achirarama achange achizounza mari muupenyu hwedu. Inini nemudzimai wangu, amai vangu mukomanashi, zvose izvi vanotozviziva, ende amai vangu ivo vanotoziva kuti ndokutoraramawo kwedu uko
kwatinoita, asi dzimwe hama vanin'ina vangu havana kana chavanoziva. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Dambudziko chete riripo nderekuti nemudzimai wangu taedza tichaedza kuti tinge tichiitawo mwana mukomana, but zviri kuramba, zvinhu zvinondirwadza. Takangoita vana vasikana, zvino kune kumwe uko kwakamboendwa nemudzimai wangu, because iye mudzimai wangu nharo anotokaka nharo ende ane nharo, saka ari kuda kuti tinge tichiitawo mwana mukomana. Akabva achizoudzwa kuti pazvidhori zviya izvo zvatakapiwa zviri zviviri, saka chirume chacho chinoti icho hachidi kuti tinge tichiita vana vakomana nekuti chinoda vana vangu vasikana ndivo vakadzi vacho, uye zvekare chikadzi chacho hachina basa nazvo nekuti icho ndicho mukadzi wangu. Izvi zvinhu zvandainge ndakaudzwa nasekuru, vakanditi usazovhunduka nekuti uchaita dzimwe nguva dzekuti uchati wakarara uchange uine mukadzi uyo waunenge uchirota, uyo achange achizouya kwauri anenge aine rasta rakareba kusvika kutsoka dzake. Usavhunduka. Vakatoenda neni paguva remukadzi wacho iyeye, vakabva vachizondiudza kuti uyu uri kumuona afa. Ndakamumutsa mweya wake, ndikataurana naye ndikamuti kana ndikazowana munhu anokwanisa kuzokuchengeta kukuroora, iwewo unofanira kuti unge uchizomuitisa mari. Ndipo pamakabva machizouya nevabereki vako ndikabva ndachizokupai. Saka pazvikwambo zvandakakupai, chimwe chacho ndicho chandakanomutsa paguva remufi. Saka vakandiudza kuti iyeye mufi ndiye mudzimai wangu, mukadzi ainge ari wekumozambiki akazofa zvake. Kana mukaposta nyaya yangu, please mukoma, ndiri kutsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu. Zveurombwa izvi hazvina kunaka nekuti unenge wava kurarama life isiri yako, wava kuraramira zvikwambo, ende izvo ndo zvinokuudza zvekuita. Haisi nyore kuti vanhu vanouya kwauri vachitsvaka mazano, vachikubvunza kuti asi imi vamwe muri kumbobudirira sei, sezvainge zvoita baba vangu. Baba vangu ivo vainge voshandisa musangano. Kune vanhu vakawanda vamunonzwa dzichinzi imbinga, mofungidzira kuti zvimwe kuda vanenge vachiwana mari kuburikidza nekuti vanosapota musangano, asi hunenge huri urombwa hwega hwega, nekuti zviri nyore kuti vanhu vange vachifungidzira kuti mari dzako imari dzaunowana. Kuwana mari idzodzo nekuda kwekuti uri munhu wemusangano, asi vanhu vanenge vaine zvimbambaira zvavanenge vakatsika. Sababa vangu vainge vachingonzi angatadza nei kuita mari nekuda kwekuti ndiwe musangano. Kunyangwe patakatenga prize iroro mukoma, hakuna ainge aine chokwadi nechekuti prize takaritenga tichitoshandisa mari dzedu dzatainge tiinadzo. Vanhu vazhinji vaingofungidzira kuti nekuda kwekuti baba vangu ivo vainge vari muWalvet ndokusaka takakwanisa kuzotenga kana kutora prize iroro, asi yainge itori mari yehurombwa iyo yatakashandisa, yandakawana iri mubhegi. Neniwo ndizvo zvandinoita mukomanashi. Kana vemudzinza hama neshamwari vanongofungidzira kuti mukomana sezvo akasiyiwa pachinzvimbo nababa vake, saka ndo zviri kumuyamura kuti arambe achingodya dziri mari dzenyika, but imari dzatakatoendawo tikatonotora kuMozambiki, zvimwe zvinototidyawo mumwoyo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Irino ndiri mudzimai uye zvekare ndiri makore 30 years ekuberekwa. Inzwaiwo zvakaitika last week pandakaenda kune imwe party. Ndakaenda kupati ikoko ndokubva ndachizoti ndiri mutoilet kune umwe murume uyo akauya kwandiri akabva ati ainge achida kuti tinge tichirara tose. Akandiudza kuti ainge aine 500 rands iyo yaainge achida kundipa. Ndakabva ndachizogamuchira mari. Ndagamuchira mari iyo yomukomanashi. Murume iyeye ndakarara naye tiri mutoilet kudaro, asi
chakandishamisa ndechekuti haana urume hwaakaburitsa apa tainge tichirara tose tisina kushandisirana dziviriro nekuti painge pasina kana maprotector acho nekwatainge tichikwanisa kuti tinge tichizomawana. Fast forward mukoma, kubva zvandakabvako ikoko ndikuti kana ndikarara nemurume wangu ane mamwe mazimhopo awo ari kubva achizobuda pasikarudzi yake, murume wangu iyewo ari kuti kana achirara neni anotonopedza but hapana kana chinobuda. So handizivi kuti zvinhu izvi zviri kuitika kwandiri zviri kuitika nekuda kwekuti ndine munhu wandakarara naye here mutoilet, ndakapiwa STI here kana kuti kwete, ndibatsireiwo. Kune vakambosanganawo nazvo here? When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Kuti vangava vakapiwa STI vanzvadzi vedu, munozvionawo sei nai vedare?